Pane chiitiko chinoshamisa chinoitika muzora nezuro apo tinoka kuti vanhu munyika yezimbabwe uye vachisimuka nemaquestions pamusoro peinvolvement the first family mumaaffairs mune zvechikuita nezvematongero enyika. Dzanapinda mashoko anobuda vanhu vatichiona vanhu ava vachiratidza kugunun'una pamusoro pezvinhu zviri kuitika izvi. Nodwa kusubscribe ubva walaika turn on the bell icon. Nyika yose inoziva mutungamiri wenyika yezimbabwe muzora nezuro idashed meeting yeSADC kuBotswana headquarters. Panapa anobuda chiposta mapictures yamuri kuona muvidheo umu. Panapa tinoona Zim Aino achiposta this picture amuri kuona kuti President Mnangagwa Zisana is seen standing still as if he is a security guard yemutungamiri wenyika yeMasodanzo Mnangagwa kana kuti baba vake. Tinoona kuti panapa muZimbabwe anyora chiti is Mnangagwa Zisana now part of his security. Ndomashoko anouya achibvunza panapa. Atiri kuona kuti vanenge vagonon'ona vachiti zviri kuitika mamiriro avakaita araratidza kuti anenge ava kutoya achionekwa kuti akuda kutodzivirira mutungamiri wenyika yeZimbabwe kana kuti the leader ava kumuswededza padhuze. We never know the reason why is he putting him aside him. Zvatiri kuona kuti vanhu vakune raising questions achiti mutungamiri wenyika yeZimbabwe ari kutya kuti achatrust security yake here kana kuti people they now no longer understanding. Watunze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi neinvolvement yeZisana security systems ake. Tudze mafunguro enyu pina comment section yedu. Subscribe or like,